Muri Zimbabwe nemimwe mativi mana vari kutoona pachivhitivhiti. Nhasi ndasvika mukati menzvimbo ino ndasangana nevanonzi guta remachemero. Ndovarume muri kuona ndigere navo panapa. Saka pandisenda toti ndaupa mukana kuti vataure nemi musakangane kulaika, kushare, kusubscribe kuti petinosangana nechimwe zvakare ndimutanga kuchiwana handitika. Ndoda kuti muchisangane muchiudzwa kuti ndianani vatasangana navo pano, uyezve anonzi guta remachemero anobva nechikupi, anogara kupi. Ndosiya nguva pano makadi varume makadi baba vacho tinofara zvakausiya kuno handitika. Sanganai nevateereri muudze kuti zvakambomira sei mukati menzvimbo, mukati menyika, namatiro zviri kufamba sei. Ndinotenda sekuti tinonzi guta remachemero izita rakapiwa chechi ino, asi nekuda kwebasa rigere pakati pedu chechi yakatipa zita, ndizvo saka tichinzi guta remachemero. Asi guta remachemero munhu ane zita rekuti Tsanangurai Mashiri. Tapanzwisisa ndizvika. Alright. Chechi yakatanga goripi nayo guta remachemero? Chechi yakatanga 2019. 2019. Alright. Tiri mukati mesangano rino wanaika. Chegumi munochiona sei panyaya yechegumi? Maita zvakanaka. Vanhu havazati vanzwisisa nyaya ine chekuita nechegumi. Ende paita dambudziko panyika pano ndepekuti vanhu vazhinji vari kutungamira makereke chikonzero chekuti vanenge vashayiwa basa. Zvechegumi inzira yakashandiswa navaparidzi vekare vasati vadzama pakuverenga Bhaibheri. Nekuti Bhaibheri ramunoona kana kuti Bhaibheri rinoverengwa kumachechi, Jesu achitaura nana Pita nezuro anovataurira kuti regedzai kuenda muguta kunoparidza kana musati maane mweya. Saka paita dambudziko ravanhu vari kuparidza zviri muBhaibheri vasina mweya mutsvene. Iro Bhaibheri richifanira kuparidzwa naane mweya. Saka pakaita vanhu vakangoita copy and paste vasina kunzwisisa kuti chegumi chaibvisirwei ende basa racho nderei. Saka ndichatsanangura mukubatsirwa muunyanzvi wekuti nyaya yechegumi iyi inge ichijeka pamberi penyika. Sekuti muimba yaIsraeri maberekwa vana 12 vana vaJacob. Muimba yechitatu, imba yaLevhi, ndo inozova nemubayiro kana kuti mugove panhau inonzi chegumi. Kureva kuti ukatarisisa nyaya iyi, chegumi kupiwa kwachaitwa vaLevhi vaipiwa nezvikonzero zvebirthright. Kureva kuti inini guta handigoni kutora chegumi chikonzero chekuti kudii, handisi muLevhi. Sekuti Kristu ndine urombo nditangotaura kuti nyika indinzwe ndisingashandise, ndozati vamwe vanogona kubva vazondibvunza kuti zviri pavhesani. Inini manje Bhaibheri riri mudumbu mangu, mumuromo mangu ndimo mune mazwi anorapanura Bhaibheri, sekuti ini ndicharirapanura panyika pano sekuda kwake Mwari Baba. Vana 12 vaJacob vane nhaka dzezvavaipiwa, dzinova nhaka namazita akanga achiprofitwa navaprofita kuti achadzimwa mazita aya mukukwana kwenguva, pachisara zita rimwe chete, zita rekuti kudiko rakasiwa pakati pavaJudha naJesu, rekuti mupostori.
Saka muchaona kuti chegumi chaiparidzwa muOld Testament pakuti vaLevhi vakanga vasina mugove wavaiwana paupfumi hwezvinhu zvaiwanikwa navaIsraeri vachienda muKenani. Saka chegumi kana paita munhu anotaura kuti anochida muZimbabwe muno, anofanira kutanga ambotestwa ropa rake kuenda kumaDNA nemuLevhi agere muIsraeri. Kana ropa rikafanana ane tendero yekupiwa chegumi. Asi kana ropa rako iwewe rekwashumba kana rekwavhuramai, hauna tendero yekudya chegumi uchichitorera mumwe mwana agere pakati pechechi. Handizi kuramba kuti ipai, but mapiro emuzita rechegumi iwayo ndikumaramba nyika ino. Saka even Kristu nezuro achitaura patsime reSamaria, anotaura nemukadzi weSamaria. Mukadzi weSamaria achiti, isu vaSamaria tinoti mugomo umu ndo matinonamata. Jesu achitaura ati, imi vaJudha munoti muJerusarema ndo mekunamata. Jesu anopindura mukadzi weSamaria achiti, imi vaJudha kana imi vaSamaria muri kunamata chamusingazive. Kureva kuti vana vaIsraeri vakaita makore namazuva vachinamata chavakanga vasingazive. Kureva kuti ikwezve kana kuti nyaya yakanga yauya kuzorapanurwa naJesu, because mukadzi weSamaria anotaura achiti Mesiyasi oga ndiye achauya achidudzira nyaya. Jesu akabvuma patsime reSamaria kuti ndini Kristu. Kureva kuti kana Kristu auya ndiye mukuru wavaprista. Zvino kana iye muprista mukuru achiti ropa rangu imi gamuchirei, idyai muviri wangu, kureva kuti anenge achiparidza kuti inini ndifanane naye, iye afanane neni. Kureva kuti inini pakati peimba yakanga yakapiwa mugove wechegumi ndatova nenhaka yekuti ndichidyewo because ndamuprista ndakagamuchira Jesu. Saka chegumi chinobhadharwa nevanhu vasati vagamuchira Jesu, chinodyiwa nevanhu vasati vagamuchira Jesu. Kana vanhu vachinamata Kristu havatenderwa kubhadhara chegumi. Ukatongoona mufundisi anotaura kuti tipei chegumi, kureva kuti mufundisi iye haanei nechaanoziva pamusoro pezita rinonzi Jesu. Ukaona zvari kuchibhadhara haana understanding yekunzwisisa kutendeuka kwaakaita. Ndingangotireke ndingogumireka. Tinotenda kune vose vanga vachitiona pachivhitivhiti. Mukomborera Mwari kubva mangozvinzwira. Kune vane mibvunzo vane zvavada kunzwisisa, isai mucomment section. Tinouya zvakare, tinovatsaga zvakare kuti apo vaziva pavanowanika. Tinovatsaga touya tokupai kuti zvizere zvemunenge manyora mavabvunza mibvunzo mucomment section. Ndatenda zvangu.